Citizen-led protest erupt in Bulawayo. Ashperi mushe Zimbabwe. Tongona kuti ku Bulawayo vakomana koitwa ma-citizen protest. Aiwa vanhu voprotest vakabata ma-placards. Sana mena mashoko abuda nyogwa muzara nhasi ndibva subscribe all like on the bell icon. Tina mingwa mchinzi Bulawayo, Zimbabwe. In a bold display of defiance, citizens from various parts of the city have taken to the streets to demand the immediate release of political prisoners and a resolution to the disputed 2023 elections. The protests, characterized by vibrant graffiti, demonstrate the growing frustration and discontent among Zimbabwe's citizens. The demonstrators, united in their call for justice and democracy, are urging the Southern African Development Community SADC to intervene and address the electoral impasse. Ndio mashikarubuda panapa tiona vakomana zvamuriona mumapictures vabata maplacards vachiti aiwa 1 toda kuti mapolitical prisoners abuditsiwe muusungwa. Number 2 toda kuti pave neresolution pamaflood elections akaitika mugore rapfuura 2023. VeZimbabwe tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pevakomana ava vari bold vanopinda mumastreets aiwa vachiti aiwa toda kuprotesta, toda kuuza SADC kuti aiwa ngaipe resolution pamaelections akaflaudiwa. Toda kuti vakomana vana Jameson Timber vabuditswe muusungwa. Tudze mafungiro enyu pinai comment section medu. Aiwa musakanga no subscribe, like, on the bell icon.